Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana Shi makadii zvenyu, please post my story makavigwa chitupa changu. Amai vakashayika but kufa kwakaita amai. Hey, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Tibetsereiwoka mukoma kutengesa imba iyi irimo muHarare. Isusu tiri kunoku kuAmerica. zveZimbabwe kuti tichadzoka ameno nekungorelocata kuri kuita vanhu zvimwe kuda mweya wenyika wakabata zvizvarwa zvose zvemuZimbabwe kuti zvinge zvichidzoka kumusha. Confession yangu yakamira sekudai: ndiri kunoku kuAmerica but tine zvinotinetsa as a family. Takatadzirawo amai tikavakanganisira. Amai vedu vainge vachibva kuMalawi asi baba vakabva vachizotora umwe mukadzi apo pavainge vava kurwara. Handiziviwo kuti kana ndiri seni ndainge ndabatwawo nemweya wakaita sei, because ndainge ndava kutofarira amai nini kudarika amai vangu. Amai vangu vakafa vaine pupu yavainge vazviitira. Vakazviitira pupu iyi ari makuseni. Amai vakazofa na2 PM. Kubva makuseni apo pavakaita pupu yavo, I think kuma past 8 or 9 pavakaita pupu, kwava kubva vachizofa nepupu yavo. Pavakazoya kuzotorwa, because sezvo vainge vafira mumba, takazodaidza mapurisa vakauya, then tikazodaidza vanhu vekumochwari. Ndopavakabva vachizoti ko mufi wenyu uyu afa kudhara but anga atoita pupu. Iyi ipupu yemunhu aita achiri mupenyu. Ndopatakatanga kumhanya. Sezvo tainge tisina chivanhu chekuMalawi chatainge tichiziva, mukoma takangoti ivo vekumochwari, sezvo vainge vari ivo vainge vaine experience, vainge vachiziva kuti kana chitunha kana munhu akafa aita pupu zvinoitwa sei. Saka vakangotora bhodhi yaamai. Amai vangu vakabva vachizoendeswa kuDoves, then ndokubva tachizonotora mutumbi wavo. Sezvo painge pasina hama yavo, takangonovaradzikawo amai kumusha. Tavaradzika kumusha kudaro, pamba ndopakatanga kuitika mashura. But before all of this had happened, amai pandiri kuti takavakanganisira, ndine brother yangu uyo ainge agara ari kunoku kuAmerica. Saka akati auya kunoku, paakazodzoka kumba akamborwara. Ipapo baba vainge vava kutodanana naamai nini. Amai nini ava vainge vambori sekretari wababa vangu, saka vaitongofambidzana. Zvakazongoita sekunge vainge vari vanhu vakazotanga kudanana because baba vainge vasingachawani bonde mumba, but chokwadi chainge chiripo ndechekuti vakatotanga kutodanana amai vangu vasati vambotanga kurwara. So hanzvadzi yangu yakati yauya kuZimbabwe achibva kuno kuAmerica akarwara. Amai nini vainge vari munhu ainge akangwara, vaiziva mishonga uye zvekare vainge vachinamata kumasowe. Sezvo isusu tainge takakurawo tichienda kuMethodist Church, vakabva vati taifanira kuti tinge tichimboenda navo kumasowe kuti tinge tichinoona kuti chainge chichikonzeresa chainge chimbori chii. Hameno kuti sei ndakangotanga kungovafarira. Maybe it is because my nini ava, she had been a part of our life ever since I could remember. Ndo vaiuya kuzonditora kuchikoro, dzimwe nguva ndivo vainge vachienda neni kuchikoro zvekare. So she was like my mom, my second mom. Ndaitovaona sekunge vainge vari munin'ina waamai vangu. Vakati vataura nababa, baba vakataura nesu in secret, vakati vanangu, imimi muri vana vangu. Uyu munhu uyu muforena muno munyika, anoshandisa mishonga. Ivo vainge vava kutoti kugara kwavakaita naamai, vakangogara havo naamai, but amai vainge vakavashandisira mushonga. Vakati amai venyu vakandishandisira mushonga, but imimi sevana vangu ndinokudai. Vakati painge paine zvakawanda zvavainge vasingakwanisi kutiudza nekuti tainge tiri vana, saka tainge tava kungotevedzera
izvo zvatainge tichinzi nababa naamai nini tinge tichiita. Takabuda pamba mukomana tikasiya amai, ndokubva tachizoenda kumasowe. Takabva kuGrindle kumba tichienda kumasowe kuchitungwiza, but umwe noumwe akabuda one by one achiita sekunge ainge aine okwake kwaainge achienda. Ndakazoti ndava kubuda, mama vangu vakandibvunza kuti nai mwanangu uri kuda kuendepi? Ndikati ndine friend yangu yandikuda kunoona kumashops. Saka mama vakandibvunza kuti ainge ari mukomana here kana kuti munhukadzi. Ndikati mama mukomana. Vakatombondituka ndikabuda zvangu. Ndakavasiya vakatsamwa zvisingaiti vachiti iwe dzoka pano uri kuendepi, but ndainge ndichida kuenda uko kwatainge tanzi taifanira kuti tinge tichizoenda nadhedhi naamai nini. So ndakazoti ndasvika kumashops, baba vangu vainge vatoita zvekuti haya iri kombi because nehama dzavo dzainge dzakavenga amai vangu dzainge dziripo. Saka ipapo mukomanashi zvainetsa, situation yacho yainge isina kumira zvakanaka. Amai vangu vaityiwa sezvo vainge vari vekuMalawi. Ameno maybe amai vainge vainewo zvavainge vakabata because zvinonzi gogo nyakubereka baba vakati ivo vainge vasingadi kuti amai vangu vange vachizovapo parufu rwavo nekuti vainge vakavengana, vachiti vainge vakaona amai vangu vasina kupfeka. Saka nyaya yacho yainge ichinetsa. Ndaitya kuti kana ndikazosara naamai, kana ndainge ndichazonzi inini ndinoroya naamai vangu, ndaizomira nani in life. Plus mukoma kam vainge vagara vari kunoku kuUK vainge vachitaura nyaya dzekuti ndikuda kukutorai one by one, kuti ndige ndichikutorai mose ndichikuburitsai muZimbabwe. Hazviiti. Zvekare naamai nini nadhedhi mama vaingonzi tichazongoona kuti toita sei navo. Saka ndaingoti kana paine panenge pachikanganisika, we will fix that relationship later on tava kuAmerica. That was what I was thinking at that time, ndisingazivi kuti amai vakatokosha zvekutodaro. Takavatadzira amai apa hatina kana amai yavo imwe chete yatinoziva. Baba vangu vakasangana naamai papurazi pavainge vachishanda kumarondera. Saka amai vaishanda papurazi ipapo vakangobvawo kuMalawi vari vega. Papurazi apo pavainge vachishanda dzavaitoti hama dzavo vakapera kufa, vainge vari vanhuwo vainge vari vekuMalawi vainge vachishandawo papurazi ipapo apo paita zvekuforomewa zvitina pachitengesewa zvitina. Saka ndopavakasangana navo amai vakabva vachizovachiva, but baba vainge vava kuti ndainge ndisingamudi, akandishandisira mishonga this and that. Vakati asi handingamurambi because ndakazvara naye vana. Saka mukoma takazoti tasvika kuchitungwiza. Tasvika kuya kuchitungwiza ndakangoona hangu kuti sezvo muroyi wedu zita rake tainge tagara tiinaro, kunyangwe painge pachitaurwa zvimwe zvinhu zvainge zvingori like general kuti imimi mune munhu ari kukupedzai mose semhuri, vanhu vaitongobvumira vachitongotaura zita raamai vangu. Saka handizivi kuti muprofita wacho iyeye ainge ari munhu aiona here zvechokwadi kana kuti ainge achingotarisawo nekuteerera achiona situation yainge iri paground. Plus ndakaona kuti ainge aine hukama futi naamai nini. Saka most of the things I suspected kana vamwe sekuru vainge varipo, sekuru ava mukomanashe vakatotaura ivo vakati zvainge zvaitika ipapo ivo vainge vasina kuzvinzwisisa sezvo vainge vari munhu mukuru ainge achiziva chivanhu chaicho. Vakati zvaitika apa kwandiri hazvina kujeka. Sekuru ava ndivo vainge vakamiririra hama dzekwaamai kwababa vedu sezvo gogo vakafa vachinzi vakafa vainge vaine chigumbu kuna amai vangu, nekuti amai vainge vachinzi ivo vainge vari muroyi vainge vasingawirirani navamwene vavo. Saka zvakaitika ipapo sekuru vakaratidza kuti vainge vasina kugutsikana nazvo. Takazoti tadzoka kumba umwe noumwe ainge aine munamato wake waainge ainawo. Kana vanhu vakurongera mukomanashe, iwe unenge usina kana chaunenge uchiziva, nevana vako vanotojoina chikwata chevanhu vanenge vachida kukudonhedzera pasi. Saka ndainge ndiine munamato wangu wandainge ndiinawo, uyo wandainge
ndichishandisa, ndichigeza nawo. Amai ndakasvika pakuvavenga because ndakatanga kuhevha madreams awo andainge ndichirota. Ndairota amai vangu vachiuya kwandiri vachiti, mwanangu, ndoda kuti unge uchitijoina tinge tichizova varoi tose, tinge tichifamba tose. Ndaingoti kana ndikamuka ndobva ndaudza baba vangu. Vaiti kana ndavaudza kudaro vobva vati, muri kuzviona kavana vangu, ndakakuudzai kuti amai venyu muroi, but imimi munenge muchifungidzira kuti maybe ndinenge ndichinyepera amai venyu. Saka nekuda kwezvainge zvichiitika ipapo, amai nini vakabva vachizova munhu akange ava kufarirwa nehama dzose dzababa vangu. Vainge vava kudiwa zvisingaiti. Amai nini vaiti kana vakauya pamba, amai vaiti kana vakatanga kupopota, ipapo vainge vachangotanga kungorwara. It's like vakatoitirwa go back to sender kuchitungwiza kwatakaenda uku, zvekuti kana kuri kunzi amai vainge vasingaroi, go back to sender yakaitwa yainge isiri go back to sender yechokwadi, kwainge kuri kutongouraya munhu. Amai vangu vakatanga kubuda maronda like mabad sores, even though vainge vasati varwara zvekuti munhu angabuda mabad sores. Vakatanga kubuda maronda mumahips mavo umwe ainge asingapore, achikwedzera kuchereka kuita sekunge vainge vava nekensa yemumakumbo. Amai vangu vaiti kana vakatanga kuchema usiku, apa baba vanenge vakatovharirana zvavo naamai nini vainge vava kutoshandisa imwe spare bedroom. Ndaizomuka ndongoendawo, nekuda kwekuti tainge takaudzwa kuti amai venyu muroi, ndaitovaitawo rafu amai ndisingazivi kuti mubereki akatokosha zvekutodaro. Amai vasiri amai vako vanenge vasiri amai vako zvechokwadi. Amai vakatanga kurwara zvainge zviri very serious. Iniwo pachezvangu mukoma naturally ndiri munhu anosema, kutosema chaiko. Saka amai pavakatanga kuzviitira, ipapo vakabva vandibuda. Plus ndainge ndichiriwo mwana mudiki, ndainge ndisina zvakawanda zvandainge ndichinyanya kuziva muupenyu kuti mubereki wako akakosha kusvika palevel ripi. Saka amai pavainge vava kurwara vachizviitira, indaingovasiya ini vakadaro. Amai vakazosvika pakufa vaine pupu iyo yavainge vaita, ndokubva tachizovaviga. Takavaviga amai. Mushure mekunge tavaviga, pamba painge pasingachagariki zvakanaka. Tainge tava kupota tichivaona amai. Amai taitovaona zvokuti waitoona kutoti ava ndiamai, but waiti kana wavaona, kana wakagara mungava muri mudining uchiona TV, waizongokaruka watorara, zvazvokuti waizongovhunduka wotoona kutoti ko zvandava muspare bedroom mangu ndabva nguva iko kudining apa, maybe unenge uchiona TV. Izvi zvaiwanzokuitika kana uri one. Maiti kana makagara sefamily hakuna aivaona, but waiti kana maybe wasara uri wega pamba kana masikati kana kuti manheru. Pazvakaitika kwandiri for the first time, ndainge ndiine maDVD awo andainge ndakabva mukupiwa nefriend yangu. Saka ndaifarira mamovie aTerminator Sterek. Saka ndainge ndakapiwa collection nefriend yangu, ndikati ndava kutomboita binge watching. Makore acho iwawo kwainge kusatika kwava nemabinge watching atava kuita mumaNetflix. Saka ndakabva ndachizogara zvangu pasi ndikatanga kuona. Ndainge ndichiona nemasiblings angu, but ivo vakazoenda kunorara naamai nini vakaenda vakanorara, ndikasara ndiri one. Ndakati ndakarara pasofa ndichiona zvangu mamovies. All of a sudden ndopandakangoona amai vangu vakamira kumberi kwangu. Vakati vakamira kumberi kwangu kudaro, mukoma ndakavhunduka. Ndokubva ndachizomuka. Pandakamuka ndakatoona kutoti kunze kwainge kwatochena. It was somewhere kuma past 6. Zvakandishamisa mukoma kuti ndakabva kudining nguvai ndikarara nguvai, but ndakatovaona amai. Saka pandakavaona handina kuda kutaura. Ukuwo amai nini vainge vachitsva nekuvaona ivo amai. Saka we were very close inini naamai nini. Nerimwe zuva ndakati ndakarara muspare. Ndakarara muspare kudaro, ndainge ndichitobaya-baya hangu laptop yadhedhi vangu. Ndakarara mukoma ndichibaya-baya laptop. Ndopandakaona kuti kuseri kwelaptop kwainge kuine kamunhu
kainge kakakwira pamubhedha kainge kari kablack. Ndakascreama. Tainge tiri 2 naamai nini. By that time vainge vatova nemwana wavo ainge ava kutodzidzira kukambaira. Vakamhanya. Kumhanya kwavakaita mwana akavhunduka, akaridza rimwe zimhere, vakaita confusion vasingachazivi kuti voita sei. Apa iniwo ndainge ndichichema vachindibvunza kuti chii, kuti ndinge ndichibuda mumba ndainge ndava kutya kuti maybe kamunhu ikako pamwe kanenge katoenda kakanowanda pasi pemubhedha, ndichingoburuka pamubhedha kwobva katondiruma kana kutondidhonzera pasi pemubhedha. Ndo yainge yava fiye yangu iyoyo panguva yacho iyoyo. Saka vakazouya nemwana ndokubva vapinda muspare mangu. Ndikavaudza ndikati mai nini, pane kamunhu kandaona kanga kakawanda kari kuseri kwelaptop. Vakanditi une shuwa nezvawaona? Ndikati hongu ndine shuwa nezvandaona. Ndopavakagara pasi, vakaita zvekugara pasi pafloor, vakatanga kuyeredza misodzi. Ndikavabvunza ndikati kuchi? Vakati saka handisi kupenga. Ndikati munoreva kuti kudii nhai mama kana muchiti hamusi kupenga? Nainini vakati ivo vainge vachingogara vachingoona amai vangu, saka vaifungidzira kuti sezvo vakatanga kugara pamba pedu soon after mama vangu vachangobva mukuvigwa, maybe ndo zvainge zvichikonzeresa. Ivo vaiti maybe vaingoona zvinhu zvainge zvisipo zvisiri kuitika. Vakandiudza kuti vainge vakaona amai vangu a lot of times. Ndikati sei musina kuudza tete? Vakati zvino ungaudza murume wauchangotanga kungogara naye kuti uri kuona chipoko chemukadzi wake? Ko kana kuri kunzi ukazonzi ndiwe wakauraya? Saka vakati vainge vasingadi kuti vange vachiudza baba. Mabrothers angu vakatanga kuona futi chipoko chaamai vangu. Amai pakaita imwe nguva iyo yatainge tava kuvaona everyday. Baba vakazovaonawo amai pavainge vari kubasa, vari kumaini, because baba vangu vainge vaine maini yavo iyo yavainge vainayo. Saka zvadaro mukomanashi baba ndopa vakabva vachizonzwa nezveimwe n'anga. Tikabva tachizoenda kubhohera kun'anga. Tichinosvikako amai vangu vakatotanga kutobuda vachitaura. Saka pavakataura mukomanashi vakati vainge vachida kudzoserwa kumusha kwavo kuMalawi nekuda kwehutsinye hwose hwatainge takavaitira. Vainge vasingachadi kuti mweya wavo urambe uchingodzungaira uri muZimbabwe. Vakabva vachizotaurwa navo nen'anga iyoyo, vakanzi chiregedza kuomesera vana vako, nekuti kuMalawi kwacho kwauri kuti unoda kuti unge uchizoendeswa, vanhu ava havana kana kwavanoziva, chiregedza kuomesera mhuri yako kusvika pakadaro. Saka amai vangu pavakataurwa navo vakatonzwisisa, mufunge zvenyu mukoma. Ndokubva vachizoti chavainge vachida kuti chinge chichizoitika kungobikirwa doro iro raifanira kuti ringe richizoenda kunodirwa paguva ravo, but izvozvo hazvina kuzoitwa. Baba vangu naamai nini vakazongoronga rwendo rwavo vari vaviri vakaenda kumusha, hameno zvavakanoita paguva raamai vari vega. We thought kuti that was the end of the story. Brother yangu yainge yagara iri kuno kuAmerica akatanga kutitora one by one. Ino ndikauya kuno ndikawanikwa life tigere zvakanaka, but dambudziko ndiroro mukomanashi. Sema brothers angu ndinovanzwira tsitsi. Inini ndinoona sekunge kwandiri zvinenge zviri nani, because semusikana hangu vana vangu havana maproblems, but vana vemabrothers angu vose mukomanashi vana vavo vanopota vachibatwa nepfari. And chinondityisa pane umwe mwana musikana anoita zvekuti kana akadonha anenge achitsenga rurimi rwake, which is very dangerous mukoma. Anotogara aine munhu anenge akamutarisa. They don't even live normal lives. Saka tinombofamba zvedu, mukufamba tinenge tichiudzwa kuti tiri kufanira kuti tinge tichiendesa mutumbi waamai kuMalawi, but hey mukoma pakaipa hazviiti. Amai vedu takavakanganisira. Apa tikafamba mun'anga kana vakabuda vachitaura vanenge vachiramba kutaura nesu, vanenge vachiti handingatauri kana pasina hama yangu. Zvino hama dzavo tingadziwana kupi, nekuti amai ivo vakabva kuMalawi. Ndiyo nyaya yandounza pano.
imba tangozoronga kuti tinge tichizoitengesa, because pamba apa kunyange tikada kuisa maloja kuti vange vachipagara pamba ipapo hapagariki zvekudaro, nekuti vanenge vachitoona chipoko chaamai. Ende isusu kana kuri kunzi pamba apa kana takaisa maloja, pane zvinenge zvichingoitika pamba zvinenge zvichitoti disturba kunoku, unokwanisa kungorwara. Asi kana pamba pasina vanhu vanenge vachigarapo, aiwa unotora life inenge iripo pasitomborina kana maproblems zvachose. Saka ndonyaya iripo. Handizivi kana muchikwanisa kutibatsirawo mukoma motimaketerawo imba yedu, kana variko vanenge vakashinga vanenge vachidawo musha, vanenge vachida imba irimo muGrendel, then we can talk mukoma. Tanga tisiri kuda kudhila nema estate agents because takambopinda busy tikapotsa taitorerwa imba iyoyo mushure mekunge tamboda kudhila nema estates agents. Saka pari zvino toda kungodhila nemunhu watinenge tichitengesera direct. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, tichange tichizotevererapo tiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvino vanzvadzi, vanhu vangazoida here imba yakadaro? Vanhu vangazoda here kuzotenga imba yakadaro pamba pekuti muridzi wacho kufa kwaakaita akafa aine chigumbu? Zvino kana ukazoburitsa mari uchitenga imba yakadaro, hauzonetsani nacho here chipoko chacho ichocho? Hachizokunetsi? Pari very tricky. Asi ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava munozvionawo sei? Ini ndinoona sekunge pari tricky. Maybe mukatanga mambogadzirisa chivanhu icho chamuri kuti chinoda kutanga chambogadziriswa pamuri kuti amai venyu makavatadzira vakafa vaine chigumbu. Maybe mukambotanga nekugadzirisa ipapo then mozotengesa imba iyi. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Amainini vakangouya nekutongoparadza. Anzi amainini ava vainge vakangwara vaita zvekuenda kun'anga. Apa takaenda futi kumuprofita uyo ainge ari hama yavo. Yo zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. I hope kuti ichabatsira vamwe vanhu. Mainge muri mugore ra2014 pandainge ndichiri kuZimbabwe ndisati ndazouya kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndainge ndichishanda mukoma. I was then promoted. When I was promoted, ndakabva ndatonzi ndainge ndichazotanga kugara pacompany house, uye zvekare ndainge ndichazopiwa motikari yekubasa. But mukoma zvakazoitika ipapo pakaitika zvandisina kunzwisisa, because basa ndakazotodzingwa basa, ndakazototanga kutonamata mukoma kuna Mwari. Asi Mwari ndinoda kuvatenda Mwari nekuti ndege ndakazoikwirawo ndikauya kunoku kuUK. Vaitarisira kuti ndainge ndichazofa ndiri rombe. Pandakakanganisa mukoma ndepekuti after ndapiwa promotion kubasa, ndakabva ndachizoudzawo hama. Ndakaenda kumusha mukoma ndikanotaura, aiwa tikapembera tikatoenda tikatonoomberera kuchikuva, because mumuri medu hazvechivanhu kunotoitwa zvechivanhu zvitori very serious. Saka takabva tachizoenda kuchikuva tikanoomberera paya. Taombera kudaro mukoma, ndine hama yangu munhu uyu ari very close kwandiri akandikumbira mari. Ndakakumbirwa mari navatete, ndikakumbirwa mari zvekare nemwana wabamunini. We were very close to tell you mukoma. Tainge tiri close zvisingaite. Andikumbira mari, handina kuda kuti ndige ndichimunyima mari, ndokubva ndamupa mari iya. But pandakazoti ndichidzoka kuHarare,
matambudziko andakasangana nawo kana pabasa, ndakazotozvidemba kuti Mwari, dai hangu musina kumbogara makandipa mablessings akadai ekuti ndinopromotewa. After the promotion basa robva ratongopera, and basa rakapera simple and smart kupera kwakaita basa, ende ndikatongosara ndisisina kana anything. Mudzimai ndokubva andiramba. It was just bad kane mukoma, it was bad zvekuti dai dzanga dzisiri nyasha dzaMwari ndingadai ndakasvika pakuzviuraya nekuda kwemasituation awo andakasangana nawo panguva yacho iyoyo. Asi sezvisinei ndakazowanawo mukana, ndawana mukana ndikazouya kunoku kumhiri kwemakungwa, and I'm very grateful because Mwari, kunyange vamwe vanhu vachiti mhinduro yaMwari inononoka kuuya, but kwandiri yakauya at the right time. Mukoma zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka panguva iyoyo, zvekuti dai Mwari vasina kutumidzira mhinduro yavo in time, ini ndikadai nditori kumakuva kutaura kudai so, but nenyasha dzaMwari mukoma ndakakwanisawo kuzowana mhinduro yangu nekukasika. Mwari vakandipindura through church, ndikakwanisa kuzowana vanhu vakandipa sponsorship, ndikauya kunoku ndigere hangu zvakanaka. Mudzimai uyo akandisiya after ndadzingwa basa akatomboedza nepose paainge achigona napo achifamba kuchechi. Ndaitoudzwa nemamwe maelders kuti ndisaregedza kunamata because ex wangu ainge achitofamba mudzin'anga asingazorori achida kuti ndinge ndichidzoka kwaari, ende ndakamboita imwe nguva yekuti ndaimurota on a daily basis, ndichimurota apa ndainge ndava kugara neumwe mukadzi kunoku, apa ndichirota mudzimai uyo wandainge ndakasiya kuZimbabwe. Saka ndaiti ndichimurota ndaitanga kungozvipa stress yekuti izvezvi kunoku kwandiri ndine umwe mukadzi uyo wandigere naye, but kumusha uko ndine vana vandakasiya. Saka izvezvi vana vangu vari kudyei, vana vangu izvezvi vari kupfekei. Saka ndo zvainge zvava kukonzeresa kuti ndige ndichingogara ndiine stress nguva dzose. Asi nenyasha dzaMwari ndakasvikawo pakukunda mukoma. Pandakaona kuti ndakunda, apo pandakatukwa neex paWhatsApp, akangomuka achindishaudha. Apa rainge riri iro last day refasting yandainge ndichiita. Ndopa akamuka achindituka achindishaudha akanditi I'm not a real man, ndakasiya vana kuZimbabwe and I don't care about them. Akandishaudha mukoma, but handina kana kumbomupindura kana kuita sei. Akandibloga zvikatondishamisa, yet ainge ari iye ainge akanditsvaka. Vana ava vagere nagogo vavo, saka kana paine zvavanenge vachida vanongotaurawo neni. Kana ndichikwanisa kuvabatsira ndinongovabatsirawo, ndovatumidzira mari kutoti vana vange vachiuya kunoku. Ndinotya because ndine imwe profesi yandakapiwa, ndakanzi vana ava vanokwanisa kuzoshandisiwa zvekare namai vavo kana kuri kunzi tikazosangana. Pane futi zvinokwanisa kuzoitika kakugadzirwa, but mudzimai wangu anozviziva. Kunamata tinonamata everyday, tichinamata kuna Mwari kuti dai vangotichengetedza. Ndiyo confession yandiinayo. Kune vanenge vanzwa confession yangu, zvimwe kuda nerimwe zuva uchazosanganawo nepromotion kubasa. When you have been promoted, kana kuti Mwari vakakuropafadza, usaudza kana vanhu, just keep that blessing to yourself, nekuti muvengi anomirira kusvika waropafadzwa naMwari kuti ange achizokuparadza. Mukomana ndakaparadzirwa life, asi Mwari vakazopindira zvavo, ndikakwanisa kuwana another second chance. Ndiyo secret yangu yandiinayo iyi. Vanhu vazhinji havatozvizivi. Iko zvinozvi ndiri munhu anoita sekunge anodada, but upenyu hwandava kurarama ndinongorarama inini nevana vangu nemudzimai wangu. It is just us against the world, because zvevanhu zvinonetsa mukoma. Hauzivi kuti achakudonedza ndiani uye zvekare anobva nepi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi pandakapiwa promotion kubasa ndakamhanya ndikaenda kumusha ndichiti ndava kunozivisawo hama dzangu. Handina kunge ndakaziva kuti hama dzandainge ndichiti ndikuenda kunozivisa vatori vavengi vangu. Hanzi ndakangokumbirwa mari, wakumbirwa mari uchidzoka kuHarare, basa robva ratonzi basa rapera. Apa you had been promoted, company house, company car, basa rotongopera. Kana kuri kunziwo zvakamboitika kwamuri makatombobudirirawo mukazongotanga kungoassociata nevamwe vanhu vakazokudonedzai kukudzosai back to zero, you can come to my inbox and then you share with us your side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.